Hello people and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Pangapane ka time sinambuya na video chipokwatatsa zvikuitika kumachechi umwe zvikuitika tichireacta iri video tachingoyanyo kanda interviews but still nhasi ndava video randaona kwa Prophet T Fred munhu angabva kuMozambique aida kunamatiro. But Prophet watino iwe ufanira uri panapa, unofanira kudzokera kwawakambobatsirwa, unofanira kudzokera kwa Prophet wouta Magaya ndoko akambobatsirwa munhu wekudhara ndoko anofanira kuenda ikoko. Gaya waenda kuchechi obvanza hano haufanira kuchibatsirwa pana, unofanira kudzokera kuchechi kwawakamboenda. Sande video anayo panapa dati timboyatsoonesa munyatsoona so that maybe tinyatsobata context yevideo kundisiti nyaya. But before guys, ndofunga muri kungoona pasasi pari kubuda zvinhu zvakasiyana-siyana zvodati muzive pamusoro pazvo, like this one ndofunga muri kuona inonzi Absolute Wetlands Bore Drilling and Installation. Vanoita zvekudrilla mabore, vanoita bore siting, pump installation, solar pump installation zvakawanda, tank and tank stand installation zvakawanda zvavanoita. Ava ndana mazvikokota when it comes to nyaya idzodzidzi. Namba dzavo ndoti dzingofamba pasasapo idzo. Saka guys munoona kuwabata, then modrilo mabore nemaprice ari reasonable, nemaprice akanaka nevanhu vanoziva basa. Ndochinja kanyanya kukosha nevanhu vanoziva basa. But for now ngatimbopinde panyaya yedu yanhasi inova iyo nyaya iri apa ikatimboiteerera. Baba. Triple head Magadipo. Unonsani? Dinonzi Simão Boniface Meya Sand. Boniface? Yes. From where? From Mozambique. Mozambique? Yes. Yes, Prophet. Now ndatanga kuoneswa pamberi pako pamire munhu asi akabata chalk kunga ari kunyora pablackboard. Yes, ndiri teacher. Yes. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa ine zvinhu hazvina kukumirira zvakanaka. Hongu Prophet. Asi uri kufanira kunge usiri pano. Ndichakupuruvhira kuti kufanira kunge uri kupi time. I receive Prophet. Yes. But iko zvino zvindiri kuoneswa inini uchiita dambudziko rekurwara nyama dzako. Yes, Prophet. But miri iri kuita kunge iri kungozvimba. Ndizvo chaizvo kana muchitarisa so. Saka ndanzina Jehovha upore nezita raJesu. I receive. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndiri kuramba ndichitaura kuti hausi kufanira kunge uri pano iwe. Amen. Reka ndikuudze. Now wakambonzwa here munhu anonzi Norman? Norman? Yes, ndinomuziva. Chii chako? Angari tinoti cousin. Yes. Asi akashaika. Akarwara marwariro auri kuita. Yes, Prophet. Ndokubva afa. Yes, Prophet. But zvakaitika mushure mokunge wamborwara. Yes, Prophet. Ndokubva wapora. Yes. Mugore ra2017. Yes. Can I do some serious stuff here? Can I go a little bit deeper? You want me to go deeper? Now, ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Nekuti iko zvinezvi hausi kufanira kunge uri pano. Amen. Chindiudza kuti mugore rawakamborwara wakarapwa kupi? Gore randakamborwara ndakamborapiwa kwa Prophet Magaya. Saka sei usina kudzokera ikoko? Ndangoti zviri mushe ndiende kupi kwa Prophet T Fred. Ndakakuona pa TV Prophet. Munodadisa Prophet. Waita zvakanaka. Amen. But ikoko kwawakamboporera muna 2017. Yes. Ndoko uri kundidzokera futi. I receive. Amen. Okay. Thank you, Prophet. Ini ndichangokunamatira okukusesekedza. Asi ndoda kuti uende ipapo. Amen. Reka ndikupuruvhire kuti wai ndichida kuti uende ipapo. Yes. Nekuti pawakarwara wakanga wanyorerwa matsamba. Yes. Ekuti uende Maputo. Yes. Wanga waenda kunoite ikoko. Kunobvisa moyo. Kunobviswa moyo. Ndoko waenda kuna Prophet. Ndaenda kuna Prophet. Ndoko kunonamatirwa. Yes. Vakadzokera vakanokutesta. Yes. Vakati chisiya mapirisi. Ndizvo chaizvo. Nekuti wapora. Yes, Prophet. Ikoko ndoko uri kufanira kudzokera. Yes. Okay. Thank you, Jesus. Vanhu vanoita dambudziko rekuti kwavanoporera havadi kudzokera. No.
dzokera ikoko. Amen, prophet. Dai zvaitogona watopedza service wamhanya. Amen, prophet. Amen, prophet. Pari zvino yari ku Malawi. Vari kuMalawi. Ari ku Malawi. But ona ka coincidence iripo. Yes. Muprofita ari kuMalawi. Asi hapana here mumwe ambenga achirwara futi wekumba kwenyu? Aripo. Akaenda kunorapirwa kupi? Ku Malawi. Can I do some serious stuff here? Now chinzwa. Wauya nani? Ndauya nebaba wangu na mama wangu nemunin'ina wangu 3-4. Yes. Vari kuboya nawo? Waripo pa. Waitinzwa. Ndingoda yo. Pastor. Waiton vauyiwa navo. IMozambique yese. Utai line renyi baba. Chiswedera yapo, swedera. Yeah, baba. It's okay. Swedera ipa tu say baba. Hey. Varwere maoko. Saindiri kungonzwa kunzi Manuel. What's Manuel? Manuel ndauya naye pamwe chete pa group imwe chete. Ari kopi Manuel? Aripo huyo. Manuel uya pano. Manuel. Haakone kutaura Manuel. Arikutadza kutaura. Akutadza kutaura yes. Kwasendiri kungonzwa kunzi Pindure. What's Pindure? Manuel Pindulani. Ndo Sirachi. Iwa ona mumwe Pindulani wauya naye here? Alipo. Oya futi. Zvetsono here wangoma anonga achinhonga tsono aiwa munhu wamwe anonhonga tsono aiwa takuta zvichiprofita chaizvo tsono inenge ichinhongwa. Maybe nyaya dzehealing dzinogona kunge dzisiri kwawo kwakatumwa wari but hai profiting hanorova. Anoita zvokuticha pakati penyu ndiani? Ndimi munoita zvokuticha. Baba makadi. Ndiri pangu makadiwo. Mafambira urwere hwauyu. Yeah. Nokuti haasi kugona kutaura. Chokwadi. Urwere hwacho hwakangosimuka. Chokwadi. Akabatwa BP. Chokwadi. Pamwe chete neepilepsy. Chokwadi. Munoiziva here inonzi epilepsy? Handizivi. Ko chinonzi pfari munochiziva? Ye ndochiziva. Chii ichocho? Ndiyo inonzi pfari anayo iyeyo. Ndoda kuti musimudze maoko mese mabva kuMozambique makadaro. Ndibatirewo vanavo. Vachengetedzei. Ngavapore. Vadzoke nematestimony. In the name of Jesus. Musana ngaiporei. In the name of Jesus. It's done. And I'm not Garabas. Mbogara yenyu basi. Auzomboda aiwa kuprofita wanoprofita vamwe vakubatawo dzimwe nyaya dzimwe dzinotopisawo hadzo dzadzakubata but still for now nyaya yangu inenge nepekuti munhu anganzi aende kunaona prophet Walter Magaya because sometimes I know kuti vanhu vazhinji hamukwanisi kuti mumbodhile nemunhu wane munoda kuti mukatsvara kunze kokunyimo kwese muriko but kamwe pacho unofanira kuziva kuti kana kwakambonamatirwa uku zvakafamba unofanira kuti udzokere futi ikoko umbonamatirwa kana wambonamatirwa kwaprofeti kuda zvikafamba kwaunotizire ikoko chimboenda kuyo ndo kutraya kuright asi kutraya ndekwekuti tambotraya kuzvaramba kukana zvakashanda wai muchichinja I hangu this part yekunzi aenda ikoko because vanhu vazhinji even maprofeti mazhinji mashoma anoti zvinhu ndazvitadza kati zvimwari ari kuti no enda kwakati vashoma vanhu vanodaro. So anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. I am out.